It's good to have you here on Destiny TV. My name is Stella Musha. Today we were invited to witness a media tour where we have come to see the first temple that have been built in Harare, Zimbabwe. As we talk to members who are saying this is the first temple ever, besides the chapels that are built by the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, this is the first temple. We spoke to members of the church, and they are inviting everyone to come from the 22nd of January to the 7th of February, where they can come and get inside and get to know all about the temple. Brother Guvea, we are standing on the temple grounds here in Harare. How excited are you? Wow, as much the excitement that you have, I'm truly grateful that today we are witnessing something which is amazing. As behind me, you can see the Lord's temple, his house. As you can see, it's written, Holiness to the Lord, the house of the Lord. Us as members of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, we are humbled and we are so excited, having a privilege at number 65 Enterprise to have the house of the Lord. It's a great opportunity. It's an amazing, it's true excitement within our hearts and happiness in our souls. All over Zimbabwe, we have seen places where it is written, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. But there have never been this excitement. Why this excitement? What's the difference between the buildings that we see that are dotted around Zimbabwe and this place? To answer your first question, which is a great one, is that we were having a temple in South Africa. So members of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, they were going to South Africa all the way, sometimes using buses that would take them about 18 hours traveling to South Africa. And now that our Heavenly Father has blessed us with this particular temple that we are witnessing now, it brings a huge excitement to the members of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Not only them. President Hinckley, one of our prophets, he says that the temple is also a gift to the community. It's going to bring peace, joy, happiness among every person here in Zimbabwe. So that on its own brings a great excitement. And then the second item, yes, we do have about 116 where members of the Church of Jesus Christ, with their friends, their neighbors, everyone, they come and meet during the Sunday service to worship our Heavenly Father, to participate in Sunday school, to participate in youth activities. Now, we only have one temple in Zimbabwe out of that 116 places where the members of the Church of Jesus Christ meet. So on its own, we can see the power that the temple has. Several things happen in the temple. The temple, number one, is the house of the Lord. We strongly believe that it's a place, us as members of the Church of Jesus Christ, we come here, we learn. We promise with our Heavenly Father to keep his commandments. As we'll be keeping his commandments, we'll be blessed. Not only that, it's also a place where family are bound together. Remember, to Peter was given that special privilege. What he bounds here on earth will be also bound in heaven. What he loses on earth, it will be also lost in heaven. Our families, they can be united for this time and for all eternity and forever. So what you are saying, in other words, is there are things that are done in the temple that are not done in the chapels that we have been seeing. Yes. For example, in the chapel, we go and partake what is called the sacrament. So the sacrament, we have the bread, signifies the body of Christ, and then we have the water, signifies the
the blood of Jesus Christ. So the sacrament will go there to partake it, so that we will remember what Jesus Christ, he has done for ourselves, he is doing, so that we'll be able to return to our Heavenly Father once again. And also in the remember those chapels that you might have seen throughout Zimbabwe. Everyone is invited, who are members of the church and those ones who are not members of the church, friends, relatives, all of them, they're invited. But here's the thing now about the temple. The temple, once it has been dedicated, it's going to be dedicated on the 1st of March. Only members of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints will come here and perform and participate in the temple worship and ceremonies. That will be wonderfully happening in the temple. Now, talk to us about the open house. The open house, as I mentioned earlier on, is a blessing to everyone. This is a special gift that we are giving the Zimbabweans, all of you, to come and learn, to come and see, to come and feel the Spirit of our Heavenly Father. The open house to the public is going to be from the 22nd of January to the 7th of February, excluding Sundays. It will be from the morning at 9 a.m. all the way to the evening. You please come during the evening. The lights are so amazing here. It will end at 7 p.m. So it's available. We want everyone, wherever you are, please come and feel the Spirit of our Heavenly Father. We invite you to be here. So what you're saying is, for everyone, they can come on these days you have mentioned, from the 22nd of January to the 7th of February. After that, if you are not a member, you cannot go inside. That is very correct. That is very correct. So we would want to have as many people as we can now before we close it. We are going to close it on the 8th. This open house, it will be run from the 22nd of January to the 7th of February. And then we'll close it on the 8th. So that we'll start preparing ourselves for the dedication. So this is your opportunity to be here, to come and witness the gardens, but most importantly, the feeling that you're going to feel about the Savior, that he loves you, he cares for you, is the captain of your salvation, is the Redeemer, is the Messiah, is the Prince, is the answer to the prayers that you might have. Bring your friends, bring your relatives, your mother. Everyone says, oh, let's go to number 65 Old Enterprise. And then you come and witness this wonderful and glorious place. Like what David said, how glad was I when they said, let's go to the house of the Lord. Perfectly well said. We are so glad that we have so many people who have visited us, and there are so many people who are coming, and we are expecting tens of thousands flocking here from Zambia, from Mozambique, from Malawi. Remember that this particular temple will be servicing 4 countries. That is Zimbabwe, that is Zambia, that is Mozambique, and also Malawi. Sister Murombi, we are standing on the temple grounds here in Zimbabwe, Harare. Now in Ndebele, we want you to talk to us about the open house and what it means to have the temple in Zimbabwe. Siyabonga. Itemple yindawo enhle engcwele and indawo esivulele yona ukuthi siye sizobona, siyalinxusa ukuthi libe lizobona 22 January kuze kube ngo 7 February. Sabe sivulele wonke umuntu ukuthi abuye azobona. Thina sithi itemple is the house of the Lord. Yindlu engcwele njengokhuluma engokutshileyo. Njalo sithi buyanini ngobunengi benu lizozibonela. Isikhathi esiningi kuthiwa kutshelwa ukuncitshwa. Yikho sithi ubuye uzozibonela wena, ungene ungatshelwa ngomunye but wena ubuye uzozibonela.
Njalo kuqhakathekile ukuthi izinhliziyo zethu zibone ukuthi umsebenzi ophakathi lapha ngumsebenzi onjani. Indawo yokuthula, indawo yokuthi siyazi ukuthi ngaphandle le izinto zonke emhlabeni izinto kulomsindo kulalokho lalokho kuncintisayo, sisola lesikhathi sokuthi nje sibuye nje sizophumula umlimo. So indawo le is a house of peace, ukuthi uyabuya nje uhlale uzinze uzwe nje ukuthi umlimo ufuna wenzeni ngempilo yakho. Ungabe ulembuzo ngabantwana, exanye abantwana izinto azihambe kuhle empilweni, uyabuya uzokhuleka khona ukuthi umlimo ngenzeni ngabantwana labo wanika bona. Kungabe kumbe umendo uhambe kuhle, uyabuya uzokhuleka ukuthi hayi mlimo ngenzeni, ngibe ngumuntu onjani ukuthi umendo wami uphumelele, ngoba the family is eternal. Imuli is eternal. Akupheleli phansi lapha, but umlimo ufuna sihambe sonke ngemuli zethu siphenduke kuye siyizimuli. So indawo le indawo yokubuya uzobuza konke ngabe kuhlupha ukuthi umlimo akuvulele those spiritual eyes, ngoba izinto sizibona ngamehlo nje, amehlo enyama, but kufuna ama spiritual eyes. Baba tauyawo panapa patiri kuona pakanakisa chaizvo, pataudzwa isusu kuti ndiyo imba yekutanga yavakwa muZimbabwe, asi isusu tinogara takangoona dzimba dzinenge dzakatonyorwa kuti makereke akanyorwa kuti Church ya Jesus Christ, all visitors welcome. Ndeupi musiyano wedzimba wemachechi atinoona yayo neiri panapa iri kunzi House of the Lord? Okay, musiyano uripo ndiwe kuti dzimba dzatinoona kumatauns kwakasiyana siyana, kungave muno muHarare nzvimbo dzakasiyana, kuGweru, kwaMutare, Bhindura kupi, tinovati machapel kana kuti dzimba dzatinosangana svondo yega yega tichidzidziswa pamusoro peshoko raMwari, tichidzidziswa kugara zvakanaka, tichidzidziswa zvakawanda especially nezveupenyu hwedu. Nhasi uno imba yatakatarisana nayo inonzi Temberi. Tikaverenga magwaro edu ingava Old Testament, tinonzwa Mwari vachipa instruction kune vana veIsraeri kuti ndivakirei temberi imba yangu kuti ndikwanise kuzopota ndichiuya ndiri mukati memhuri yangu kana kuti imba yaIsraeri. Even kuNew Testament tinonzwa zvakare Jesu Kristu from time to time kana kuti kubva nenguva dzakasiyana siyana achienda kuimba yake achinopa dzidziso dzakakodzera nemba iyoyo. Saka temberi yakasiyana nemachechi kana kuti dzimba dzemachechi dzatosangana every Sunday. Umu munoitwa zvinhu zvakakosha kana kuti muchirungu tinoti maordinances anotidzidzisa pamusoro pezvinhu zvatinofarira kana zvitsidzirano zvatofarira kuita naMwari, macovenants atinofarira kuita naMwari, kuti tigove vanhu vakarurama pamberi pake. Munhu wese anoenda imomo anenge achinoita zvitsidzirano izvozvo zvokuti anenge achirarama upenyu hwakaita sei, zviya zvakadzidziswa naJesu Kristu kuti tinofarira kuve vanhu vakarurama sekururama kwakaita Mwari vedu ari kumusoro kudenga. Saka ndo dzidziso dzatinowana imomo. Saka ndo mutsauko wacho. Dzimba dzimwe dzese dzatinoona dzinopindirwa musi weSunday, ndo musi watinoona Mata, asi iyi haipindwi musi weSunday, inopindwa kubva Monday kana Chipiri kusvika Saturday. Pakati pemazuva nguva dzakasiyana siyana mune muchiitwa zvinhu zvakasiyana siyana imomo. Tiri kungoona maposta akaiswa ari kupiwa vanhu kunzi tine open house. Ndo chii open house iyoyo? Okay, panovakwa temberi yega yega kunyika dzakasiyana siyana pasi rino rose panotanga kuitwa iyo inonzi open house. Chinonzi open house mazuva anosarudzwa anokwanisa kuita 2 weeks 2.5 weeks ekuti vanhu vemunyika iyoyo kana nevenyika dziri munharaunda dzakatenderedza vanokwanisa kuuya vopinda voona kuti chinhu chinombonzi temberi chii, matsananguriro akati konzi inovakwa zvakadai muOld Testament ndizvo here, zvinotaurwa nevanhu kuti munozoitika zvakati ndizvo here. Saka hakuna munhu anozenga achitaura kuti munozoitika zvakadai munoitika, munhu wese anenge achiziva. Saka open house iyoyi mazuva iwawa kubva musi wa22
kusvikira musi wa7 February ndo madays eopen house. Paopen house ipapo tiri kukoka munhu wese wemuno muZimbabwe, tiri kukoka vanhu vese vari munyika dzakatikomberedza, ingava Mozambique, Malawi, Zambia, Botswana, vauye vachizoona temberi, vodzidziswa zvakare kuti zvii zvinoitwa imomo, vodzidza rudo rwaMwari pamusoro pavo, because kuuya kwetemberi muno isu tiri kufara vanhu veZimbabwe kuti Mwari vatirangarira. Temberi inoratidza rudo. Mwari vanoti imba yangu, mukati meimba iyo ndimo mamuchandiona. Saka temberi iyo inoratidza kuti Mwari vachagara muno matiri, vachitipa makomborero avo zuva nezuva. Musati mava netemberi iyi panapa, mataura kuti mune machapels, maienda kupi uye sei vanhu vaitsva moyo kuti vanoti toda kutoendawo ikoko? Zvanga zvakatiomera because temberi yanga iri pedyo yataienda. Ndinozirangarira even ini pandakatanga kuenda kutemberi nemhuri yangu, takaenda kuJohannesburg, South Africa. Rwakanga rwuri rwendo rwatakaita 18 hours tiri muroad kuti tiende ikoko tinoita maordinance atinoziva kuti anokosha. Iko zvino tinofara kuti rwendo irworwo rwadzoswa. Hatichakwanisi kuenda makilometers iwawo, hatichakwanisi kuenda mahours akawanda. Munhu wakwanisa kungotora maminutes mashoma kana uri muno muHarare, kana kuti mahours mashoma kana uri maguta akatitenderedza. Wouya wotopinda mutemberi, woita zvinoda kuitwa, wodzokera kumba kwako. Saka kuJohannesburg kwataienda kwanga kuri kure, asi taishingirira zvakadaro nekuti taiziva kuti zvinhu zvinoitwa mutemberi zvinhu zvakakosha sei. Saka tiri kukoka vanhu vemuZimbabwe, uyai muone zvinoitwa imomo, musarasikirwe, musasaririre. Nokuti musi wa7 ikanga yavharwa zvatopera, hamuchapindwi. We are standing on the temple grounds here in Harare, Zimbabwe. What does it mean to you? It's a huge sign that shows that the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints in Zimbabwe has really grown. It's grown in leaps and bounds, and it's growing. We otherwise would not have a temple if we were not growing as needed in order for us to be able to have a temple. So it means a great deal. One thing in particular for me, it now means that I can visit the temple often. Whereas before, I would visit the temple once a year or once every 2 years as resources permitted, because I'd have to travel all the way to Johannesburg, South Africa. That is the closest temple to us. And now at least it's here. I can visit as many times as I want to and enjoy the blessings that come from it. How long did it take Zimbabweans to wait for a temple to be built in Zimbabwe? Oof, that's a long time. You're talking about, let's see, that's about 40 years, I would say. Yeah, because the temple was announced 5 years ago. And and five years later, now it's been built and it's standing. So yeah, 40 years we've been waiting for that. We've been working hard to qualify to have a temple.